Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukoma, ndinoda kureurura kuti baba vangu vaiita zvekutengesa nduru yegarwe. Ndo zvinhu zvakatichengeta zvese nekutiendesawo kuchikoro. Pamba pedu patainge tichigara panguva iyoyo baba vedu pavainge vachiri vapenyu, paiva neimwe room. Isusu sevana tainge tisingabvumidzwe kuti tinge tichipinda murumu imomo. Murumu imomo ndimo mainge muchigara nduru idzodzo dzegarwe. Hameno kuti ivo baba vedu vainge vachimawana kupi makarwe acho. Murumu imomo mainge muine zvimwe zvimabhodhoro. Muzvibhodhoro izvozvo ndo mainge muchigara nduru dzacho dzegarwe, dzaigara dziri mumvura. Saka takazoti tati yarukei, ndo patakatanga kuita umusikanzwa. Taipota tichipinda murumu muya kana baba vedu vasipo pamba. Saka pamba pedu paigara pakangozara mamwe mazimotikari. Vanhu vainge vachitouya vachizotenga nduru idzodzo dzemakarwe. Ende vanhu ava kana wakavatarisa vairakidza kuti vaiva vanhu vainge vachitobva kure, ende vairakidza kuti vanhu vacho vazhinji vaiuya kuzotenga nduru idzodzo dzemakarwe vainge vari vanhu vane mari. Ndakura kudai ndo kuzotoziva kuti nduru yegarwe chinhu chinotouraya kunyangwe munhu. Isuwo mukukura takazourayisa mombe dzevanhu avo vainge vachigara panext door nesu. Asi kuurayisa kwatakaita mombe idzi takatozviitawo tisingatozivi kuti misikanzwa iyi yatiri kuita tava kutoda kutourayisa mombe dzevanhu. Saka taiti kana tikaba nduru iya yegarwe taibva taenda panext door, kana tashandisa mvura yose inenge iri mubhodhoro ratinenge taba iroro, tobva tanochera mvura panext door tosanganisa nemvura iyoyo. So mombe idzodzo dzepanext door dzainge dzakavakirwa chimwe chitengi chemvura. Saka nemusikanzwa takati tarasa mvura iya yainge iri mubhodhoro, takabva tati kuti tisabatwa nababa kuti tamboshandisa mabhodhoro avo, chiandei tinozadza bhodhoro iri nemvura kurwizi. But takati tiri munzira kuenda kurukova takabva tasangana nababa vedu, vakabva vati muri kuenda kupi. Hatina kukwanisa kuvaudza kuti tainge tichida kuenda kupi. Ivo vakabva vati dzokerai kumba. Saka usiku hwacho takazoenda panext door ndokubva tanochera mvura nebhodhoro riya rainge riine nduru yegarwe. Saka nduru iya hatina kukwanisa kuona kuti yakabva yabuda yose mubhodhoro, ndokubva yanosangana nemvura iya yainge ichizonwiwa nemombe dziya dzepanext door. Mombe dziya dzepanext door dzakatanga kupera one by one. Vanhu vepanext door pavakaona kuti mombe dzavo dzainge dzava kungopera kufa, vakabva vadaidza umwe muprofita vachiti maybe pane ainge achivaroya muraini. But ndisu zvedu tainge taita musikanzwa. Baba vedu vakazoshaya, amai vedu ndo pavakazowanikwa neumwe murume, ndo kubvawo kwatakazoita kumusha kwedu. Nanhasi hatina kana kuzombodzokera kumusha kwedu ikoko. Iko zvino kana ndikanzwa munhu anonzi akaisirwa nduru yegarwe, mungava muri mudoro kana kuti muchikafu, akabva afa, ndinonzwa hana yangu ichirova nezvose zvainge zvichitwa nababa vedu vari vapenyu. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, from a borrowed account, please hide my identity. Muri sei zvenyu Blazi Nashi? Inini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Ndinogara kuno kuCape Town. Dambudziko rangu nderekuti girlfriend yangu yanditambudza, iri kundiwimbisa kuda kundibisa mazino. Zvinhu izvi zvakabva kudhara. Akatombondirova zvekare apo mainge muri muna December. Gore rino akabva andirova zvekare, but reason yaakandirovera ainge andibatikidza ndiinewo rimwe hure randainge ndangokembesa iye ari kubasa. Saka paakandisvikira ndine munhu uyu akabva atanga kundirowa. Mukoma, ndakarohwa zviya zvekuti murume kunyeba kuya. Ndakapondwa. Simba racho handizive kuti ainge achiriwana kupi. Zvino akabva ati kwandiri, zvese izvi zvawandiitira zvinoreva kuti haufe wakandiramba, nekuti iwewe wakajaidzwa uchapfidza
ende uchasiya chihure chako ichocho. Apa iye ane 41 years mukoma. Mukadzi uyu mukuru kwandiri. Apa ndakarambana nemukadzi wangu. Mukadzi uyu ainge akandizvarira vana 3, but ndakabva ndarambana nemudzimai wangu mushure mekunge ndasangana nemukadzi uyu ane 41 years. Hatigare tose, but tinotoita zviya zvekupota tichifambirana. Iye ane vana vake 4 kumusha, but pavana vake ivavo 4 anondimanikidza each and every month. Anotondiitira budget yekuti ndinofanira kupota ndichitumidzira mari kuvabereki vake, zvekare nekutumidzira mari kuvana vake, nekubhadhara funeral policy. Funeral policy iyi ndini ndinoibhadhara, but ndeyake nevana vake nevabereki vake. Zvanzi nekuti ndoroora racho, hapana pauchazoenda kunobvisa mari kuvabereki vangu, saka wotondibhadharira funeral policy yangu nevana vangu nevabereki vangu. Kuitawo here ikoko. Inini zvangu handichamudi mukadzi uyu, but ndinotya kamurovero kacho kaakandiita, kuti kana akapama zvekare kuda kurwidzana neni, zvimwe kuda anokwanisa kuzondiuraya. Ndava kutongodawo mukadzi wangu uyo wandakasiyana naye. Nawo nemukadzi wangu kana ndikaverenga makore takasiyana kwe6 years. Handichazive kuti ndozvifambisa sei kuti ndinge ndichidzokedzana nemukadzi wangu. Ndodiko mukoma. Mukadzi uyu wandiri kugara naye handichamudi, but ndinozongokaruka ndava kutongoona, ndava kutora foni yangu ndava kumufonera kana kutongosendera vana vake mari. Nguva zhinji ndini ndinotomufonera ndobva ndatomubvunza kuti saka muri kuda kuti ndinge ndichitumira mari iko kuZimbabwe. Apa ndinenge ndichibvunza mari yandinofanira kuti ndinge ndichitumidzira vana vake kana ndangobata mari. Handizivi kuti zvese izvi ndinozviitiswa nei, nekuti mumwoyo mangu ndinenge ndichitonzwa kuti mukadzi uyu handichatombomudi zvake, but ndini ndinongodzokera kwaari ndichinyengerera rudo kwaari. Kuti handina kudyiswa here inini wacho mufunge henyu. Handitomborina kana policy, vana vangu havatomborina kana funeral policy, kunyangwe vabereki vangu havana kana funeral policy, but ndiri kubhadharira mukadzi uyu funeral policy iye, vana vake nevabereki vake. Zvakaoma mukoma. Handichazivi kuti ndoita sei. Kumashure uko ndakambogara naye pasi ndokubva ndamubvunza kuti ko inini ndiri kudawo kuitawo policy, ndikwanise kuisawo vana vangu nevabereki vangu papolicy iyoyo yandinenge ndajoina. Iye akabva ati hazviiti, nekuda kwekuti vabereki vako vakazvarawo vana vasikana, saka vana vasikana ivavo ndo vanofanira kuita mafuneral policy, vobva vazoisa vabereki vavo pamapolicy. Ibasa rezvikomba zvavo rekuti vange vachibhadharira vanasisi vako funeral policy, yobva yakavha vabereki vako. Then iye akabva ati kuvana vangu vanofanira kuiswa pafuneral policy yaamai vavo. Akabva ati kwavari ikoko mudzimai wako atori nezvikomba zvake, ibasa rezvikomba zvake kuti zvinge zvichimubhadharira funeral policy. Saka paakandiudza zvose izvi, inini ndakabva ndangoperawo power, ndikabva ndangoregedzawo kuita zvefuneral policy yacho. Mukoma, please help me, because pandiri pacho pakaoma. Kana kuinewo umwe munhu anogona kundirutsisa, please ngaandibatsirewo. Ndiri kugara muCape Town. Inini nemukadzi uyu tava ne6 years tichigara tiri tose, but hatina kana mwana tose. Ndakazotofind out kuti mukadzi uyu akaita zvekuiswa jadel, but jadel iri akaenda kunoiswa inini ndisingazivi. Ende kuti ndinge ndichimuudza nyaya yekuti tinofanira kuti tinge tichiita mwana tikwanise kusimbaradza ukama hwedu, iye anobva ati kwandiri, shamwari, inini handina kuuya kuzozvarira vanhu vana muno mujoni. Ndakauya kuzongoshandira family yangu. Kana ndapedza kushandira family yangu ndobva ndadzokera kuZimbabwe. Kana iri nhau yestendi ndini ndakatoita zvekumutengera. Ndainge ndisingade kumutengera stendi yacho, but ndakazoita zvekumutengera stendi iyoyo mushure mekunge andiratidza zvimwe zvidobi panguva yebonde zvandainge ndisingatombozivi. Mukadzi uyu ndiye akatotanga kundidyawo nhengo yangu. Zvino iyi ndakabva ndangoti pano ndazviwanira, ndokubva ndamutengera stendi
weekend iyoyo, asi ndapfidza mukoma, inini mukadzi uyu handichamudi. Apa imba yake iri kusimuka, tichitaura kudai imba yake yaari kuvakisa ndichimubatsira yatova pawindow level. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, asi kana munhu akapfuwirwa anomboitawo nguva dzekuti pfungwa dzake dzinombodzokera paposition. Zvinokwanisa kunge zvichisekesa, but ipapapa pfungwa dzavo mukoma vedu ava dzinenge dzatombodzokera paposition, asi vakashaya munhu wekuti anokwanisa kuvabatsira. Maybe vanobva vatutsirwa zvekare, vobva vabikirwa, vobva vadzokera paya paposition pekuti vanenge vava kusakwanisa kuzvifungira. Please ngativapewo maadvices mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello Mkomanashi, please hide my identity. I want help, please. I'm 24 years. I was once married. I have one kid. Mwana uyu musikana ane 4 years. Nyaya yangu yakadai. Ndakati ndiri musikana. I then met the father of my child. We dated until ndazotizira this man. Murume uyu pandakamutizira ainge aine 28 years. Saka before ainge akandiudza kuti ndine mwana, but takarambana naamai vacho. So pandakanzwa kuti vainge vakarambana, inini naye takabva tawirirana, then ndokubva ndazomutizira. But ndakati ndasvika ndagara mumba make, ndakabva ndaona kuti mumba umu mainge muine zvinhu zvose, but inini semunhukadzi I was not comfortable nezvinhu zvose zvaindainge ndawana zviri mumba make. Ndakabva ndati kwaari ndinoda kuitawo zvinhu zvangu zvinenge zvichidaidzawo zita rangu. Iye akabva ati kwandiri, it is fine, kana tikaita mari tinobva taona kuti toita zvekuita sei, either tinotengesa tobva tatenga zvimwe zvinhu zvinyowani, so that you can feel comfortable kuti now wava mudzimai wangu. Ndakazoti ndava ne5 months, then pakabva pazouya vamwe bamunini, tikabva tatanga kugara nabamunini vaya. Ndaipota ndichibvunza bamunini vaya, ndichivabvunza kuti konhai chiiko chakaitika kuti mukadzi uyu ainge ari pano ange achizoenda and stuff. But ivo vaiti kana ndikavabvunza kuti kochii chakaitika, vaibva vati kwandiri ndichazotaura later. Takamborarama takadaro, then murume wangu uko kwa ainge achishanda basa rake rakabva rambomira, then akabva atanga kuitawo zviya zvechikorokoza. Saka kuchikorokoza uko mari kwainge kusina zvekudaro. Later akabva azomboenda kwemwedzi wose, akaita mwedzi wose asipo. Paakazodzoka ndakabva ndazobata foni yake, ndokubva ndaona mamessages ainge achibva kumukadzi uya. Vanhu ava vainge vachitotaura, the way yavainge vachitaura vairakidza kuti vanhu vainge vasina kana kumbotadzirana, vanhu vainge vachitowirirana at first. Asi nekufamba kwenguva ndichiverenga machats avo, ndakabva ndazoona kuti mukadzi uyu akarakidza kuti akazozviziva kuti murume ainge aroora, ndopa vakabva vatanga kunetsana. Ndakanyarara as if painge pasina kana chandainge ndamboona. Ndakabva ndangoramba ndichingobvunza hama dzemurume wangu ndichiti nhai mukadzi uyu aripi, but ko hama dzemurume kwese kwandainge ndichienda hama dzake zhinji hapana kana zvavaimboda kungotaura. Later akazonditi mukadzi uyu ari kuuya kuzotora property yainge iri mumba, but ndainge ndisina kana kumboona any sign yekuti mukadzi uyu ainge achitogara mumba umu, because kunyangwe hembe dzake mainge musina. But inini ndakabva ndangoti it is okay, ngaauye zvake kuzotora zvinhu zvake zvacho zvaakasiya. Then pane vamwe amai guru ndo vakazotondiudza everything that was going on. Vakabva vandiudza kuti mukadzi uyu ariko akamboenda zvake, but now ava kudzoka. So ndakabva ndazoenda kumba kwedu, ndokubva ndanoudza hama dzangu zvose zvainge zvichitora nzvimbo. Hama dzangu dzakabva dzaramba barika, but murume uyu ainge achindida, neniwo murume uyu ndainge ndichimuda. Saka murume wangu akabva auya ndokubva andiroora and stuff. Tikabva tatanga kugarisana tiri pabarika kudaro. 2 years later takabva tatanga kungonetsana. Then inini ndainge ndisisina mafeelings nemurume wangu, because murume uyu ainge ava kuita zvechihure. Sometimes ndaikwanisa kutosangana naye ende anenge achitofamba nema girlfriends ake, but
airamba achiti munhu uyu andidanana naye, but zvitori pachena kuti vanhu ava vari kudanana, but hama dzake dzese dzainge dzichindida. Vamwe vaitotaura kuti zvakamira sei, vachindiudza everything that was happening on the ground. So iye akabva atanga kutora advantage yekuti tainge tava 2 vakadzi vake. Saka zvaaita, aiti kana akasauya kumba kwangu aibva ati ndiri kwaamai guru, because aiziva kuti inini nemukadzi wake wekutanga tainge tisingawirirani pakutaura. So there was no way yekuti taikwanisa kuzotresa kuti nhasi ari kwangu here kana kuti ari kumba kwaamai guru. Taingorarama tiri murima, zvekuti murume akasauya kwako unenge uchingofungidzira kuti maybe ari uko. Pandakaona kuti murume wangu, the way that he was treating me, ndainge ndisingafari nazvo, zvakabva zvakonzeresa kuti inini pachangu ndinge ndichizoitawo boyfriend yangu, sezvo zvemarriage ndainge ndava kusada, ndainge ndava kusatombovhunduka kana kuti ndikazobatwa kuti ndaita zveboyfriend. Later on murume wangu akazongozvibata kuti ndainge ndava neboyfriend paside, then takabva tarambana kudaro. Now murume uyu ava kudzoka back kwandiri, anodzoka kwandiri each and every day, anenge achikumbira ruregerero. Please ndodii hama dzangu, this man ainge achinditambudza, ndaigara ndichingosvima misodzi ndichichema each and every day. Kubvawo zvandakazorambana nemurume uyu, life yangu yakabva yatanga kuendeka. Right now I am living a very good and comfortable life, but now murume uyu ava kugara achingondinetsa achiti dzoka zvekare, ava kudzoka achingoti dzoka zvekare nekuda kwekuti ndichiri kukuda. Hama dzake dzimwe dzacho patainge tichinetsana, ndaiti kana ndikaenda kunovaudza, like ndikaudza vanhu vakuru, ana sekuru, hanzvadzi dzaamai vake, dzaibva dzangoti shingai ndo zvinoita imba, rambai mugere mose, but vainge vasingambondibatsire nema-advices. But now that I am living a comfortable life, vana sekuru vacho ndo vakutotanga kutodzoka kwandiri vachiti muzukuru, dzoka kuno mugadzirise imba yenyu. Please ndoita sei, ndodzokera here kumurume wangu uyu kana kuti ndongosiyana nazvo? I need help, please help me. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Kana kuinewo vakambosangana nemasituations akadai, please let us advise our dear sister, nekuda kwekuti decision yaachatora apa it will make a regret kana kuti anozofara for the rest of her life. Saka ngatimubatsireiwo kuti atore the correct decision. Vedare ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.